CFI. What's up? Saka mati muneta se? Muneta zve hip hop. Muneta chi? Ndi artist we hip hop. Right. Munonzani? Scoopy T. Ani? Scoopy T. Scoopy T. Yeah. Right. Chimbotroera ka freestyle ke hip hop ke nyuka. Freestyle. Ka 30 seconds. Yeah. This is Scoopy T in the building. Yeah. Listen, mapepe pano ndiona ndatiri kujamba ndarangu swegi pese pandasvika kusiyenda konzeresa vakutondizeza ufunga zvimwe ndine juju mabhebi anoskrima pandosvika pastage ndosiya vachijamba waya. Yeah. Saka zita renjero munonzani? Inonzi Tafadzi Albert Makoti. Okay, munogara? Ndogara East. Right. Makatanga rini kuita zve hip hop izvi? Hip hop ndakatanga last year. Last year. Makamboita show here since makatanga? Yeah, ndakamboita. Kupi? Maida pa basement. Basement mutaundi medu muHarare City. Right. Nekuskybar iri kupi Skybar? Saka uita uri musaladi chaiyo chaiyo. Ndezve 2 minutes ka? 2 minutes 2 seconds ka? Une marecords here? Yeah, now. Nemangani? Super 6. Saka 6 ya uchazondipa here? Yawa mangoma tinyime tukupanje. Munondipa rini manje? Kana izvozvo unomupa yaripo. Aiwa ndandinopiwa mangoma pafoni ndoda kuti uyewo naomba kwedu ndoisa pakombiyuta. Because kune vamwe kamadhara enyu kamunoziya ka maze madhara enyu ichiwabhika madhara ako aunoziya kungoma dzenyu idzi. I just want to pick up PK, SQ Stana, and also I don't forget Elman, and also Flem B. Right. Mozi da kuona kuti isi tikuita zvemusic ina ndoita zvemusic zvangu saka ndinoda kuona kuti muchingofarirana pachezvenyu muchibhigana kuti zvienderere mberi mungoma dzemusic ka makupereka panapa. Une makore mangani? 21. Wapedza chikoro here? Form 1. Form 6? Kupi? Pararai. Ko form 4 yacho? Uchibva kuIsiti uchiuya kuno kuMbari? Auite. Wakaipa. Kwenda wakadzidza Pararai? Zvaitika kundidzike Pararai ndakapiwa scholarship because ndaimhanya nechikoro primary. Till even now I'm still ndingomhanya under 21 team now. Right. Under 21 is Zimbabwe team. Yeah. Saka kana uchimhanya wakamowina here marathon kana kuti unomhanya 100 meters 400 200 distance 100 meters and 200 wakamowina kupi? wakaenda Bendura wakaenda kuBotswana Zambia anditi. Alright, chimbotora kanga freestyle futi. freestyle. Yeah. Alright, listen. Yo, this Scoopy T. Yeah. Chimbondi wa inira bebe nati kamani aita kunge wakakotamira washani varatidze une style and patani atijemusa muchijambisa umafanzi sister imi kamuri medinesi ndaona muri kunita ka iyo holiness uyaika kucheche makumra fake vinesi outa Auite. Wakaipa. Mune hamere dziri kunze kwenyika dzamuda kumhoresa kana namai kana namaini kana natete? Yeah, just wanna greet my auntie. Vari kupi? Vanonzi itaura kazita ravo bva wangokuona because vachakuona ka. Yeah, UK anonzi Brenda Makoti. And also I wanna greet my uncle vari kuCanada, and Steven. Anonzi Steven. ndogara kuCanada ke. Steven ani? Steven Makoti. Alright, nyasombika zvine pawe kuCanada. Ndozomutsvaka. I big up Steven Makoti. What's up? Yeah. Haana mhuri here? I will have the meeting myself. Saka Steven zviri kumunetsa pamabhepi ka. Right. Handita una kana paFacebook pakwani? Une Facebook mfanamo? Yeah. Unozondibata paFacebook. But anyways, roa futi kanga freestyle. Yeah. Usandihendereka pamberi sejuzi rakatamba rotangira vatenzi kunyika makomvura ndinika Scoopy T ndaenda kanenyika. Yeah, wakaipa. Pamberi newe. Saka dzokererai mune ma contacts
kana kuti Facebook page yekuti vanhu vanokutsvaga yekuti zita renyu chaiye munonzani? Okay, on Facebook it's Taffy Chris Carter. Taffy Chris Carter. Yeah. And also on WhatsApp, my number is 0776 401 682. Right. Yeah. Muchigara kuEastleigh. Eastleigh, yeah. Kuchisaladi. Yeah, but Eastleigh. Muchidya magaka nemakerosi chikafu chetsuro ichi. Yeah. Wakaipa. Waitapo. Big respect. Sharp.